and more stories. Tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Yeah, zita ndiani? Sala kunonza. Oh, nzi Bola. Bola. The Bola. Bolani. Livingston Bola. Kumusha kwako ndekupi? Denny syndrome, CBD 4th. Ndo musha kwako. Ndo umuta pana 4th. Oh. Pana 4th pa. Kwa abereka kwako kupi? Ngangoti ndopisa ndigatrive here samasango yara zvinoita vabereki vandirubvunzwa izvozvi zvavazikwanatila havazikwanatete vatoriwo ndotaura here mukadzi anga achiri panapa ondombomira aiwa ngataura nabasa ndakanati kana mai vanga wakubvunza kumusha zvinongoita asi hapasuda music nhasi ngavasaimbe nhasi ngavasafarise ngavangomirire kunzwa tiri kubhururukawo netumara vasafarise panapa patiri nemukadzi pamuri nemukadzi ndepapi pakaita pazayani panapa pazayani pakaita padheni pakaita kunge pachechi asi zayani pari padheni pakaita pange pachechi songe pazayani asi unoziva here kuti une hama dzako dziri panapa ma1 ndanani vari panapa anonyatsobatana dzinobatana dzakauya dzakashota hama dzacho asi uri kuziva kuti pane hama dzako panapa zvimwe muri kuziva kuti makauya ziti takatanga tiri kutombofungidzira kuti kusunga belt rekuti wagara pasitiwo daisopo kumbotanga kuti ibelt ndikazoona kuti harizi belt zvakanzi navamwe iwe kuti mota yekuti tanonoka kumira mabhreki aiwa ini ndiri kuti iwe ruziva here kuti nehama dzako panapa mauya ziti wapanaasadza chekumbotanga kuti dzoka mani adzatapedza dzoka adzatapedza aiwa ini ndiri kuti nehama dzako uri kuziva kuti mayaziti pana dzoka mani makadi nyama tiripo makadiko kurisei kwabviwa aiwa kwabviwa kutreni mbichana mabva kupi tinobva kwamutoko kwamutoko papi anonzi padhumaira ndokwamambani uku kana kuti sabhuku headman oright headman tsodo tsodo handitika ndiri kuona mune dambudziko remukomana dambudziko rakatanga rini dambudziko rakatanga 2006 zvakatanga sei kana muchiri kunyatsorangarira zvakatanga zvichiita kunga munhu ari kuda kusmart stereki wekukirina pakukirina paya mushopu achinge akupwanya maairvens achiti mababa wake achiti mune tsvina mukati memairvens saka kubvapo tozoona zviri kuramba zviri kuenderera kusvika pamba takungobvunzana kuti nhai mukomana muri kumuonawo sei neimwe bradha yake saka zvadaro sinzi papa china ana baba papa nabamukuru nabamnini ndokubva tavaudza nezvenhauyi asi chawakaita kungotora munhu wachienda kunomubayisa mainjections wakati zvinongoda chipatara saka pakubayiwa paya akamboramba achibayiwa kwemakore akati kuzobvapo zvakabva zvazo iye wacho ega murwere akazosvika pakuti inini handichadi kubayiwa muri kundibayisa ndiri kurwara nei zvokuti kana mukada mubatirana kuti hande tinobayiwa ototi tanga wabayiwa iwewe inini ndizobayiwa waitobvunza kuti ndiri kurwara nei saka pakati pese apa zvaimboita unenge zviri nani asi pamwe dzimwe nguva taizosunga todaidza vakomana vakawanda vachisunga necheni kana tatoona kuti makondisheni haachatoiti nekuti anogona kupwanya mahwindo madhoo izvozvi kumba hapana pane window pane pwanya zvese saka tikatazoona kondisheni yakadaro
tota kutombotsvaga mapurisa ndio aimbotibatsira wombotisungira womboita 3-4 days ari pakasungwa panozosunungurwawo zvomboita unenge zviri nane mbichana asi zvinozongouya futi dzimwe nguva munombotaura zvakanaka muchitowirirana asi unotoshaya kuti ndiye nandichitaura naye ero akungoita zvinhu zvekuti hazvinzwisisiki. Pamakore isaya kubva gore ramataura kuti akatanga kurwara toziva kuti kazhinji wongowana nomhanyira kuzvipatara vozotanga kuti ngatimbotsvagei kuti chii chiri kubata mukomana. Maimbozvitsvaga? Takazviita zvekuti tatenderera ndingati muvanhu wese vataingodhairektwawo kana nevamwewo vanga vachinzwa tsitsi kuti dai mambosvika kwamurefu dai mambosvika kwakati kwese taitraya kuenda tikatombonzi dai mamboenda futi kumarondera kwamadzibaba ekosi kwese takaenda tichimbotraya kuti mukomana aite right asi takazongoona kuti ini nemhuri yacho newe nevana vangu ivavo ndisu tatichingofamba weukama kuti warobva ungoti tiri kunamata saka nekudaro izvozvi tagara ndo patakangoudzwa nevamwe vanzi imi dambudziko iri kairi kune vamwe vari kupona dai mamboendawo kwasekuru tazvo saka tiri pano naye mukomana. Handiti tisati tasvika zvedu pakubatsirwa nasekuru tazvo iwo kwamuri kufamba uku kungave kudzichechi kana kumatare echivanhu vari kuti dambudziko riri kubva kupi musingatauri kana kuti nezita asi kungoziva kuti riri kubva kupi. Tikasvika pane vamwe vanoshandira vamwe vanoti ingozi yemudzinza iri ipapo vamwe vari kuti aiwa zvikwambo saka chokwadi chaicho hatisi kuchiziva kuti chii chiri kunetsa mukomana. Kana chidzi ingozi inenge chinzi ndeyani? Vanongoti ingozi yemudzinza isisuwo nekugarawo kwatakaita mumusha imomo tinongozvinzwawo taingozvinzwawo kuti zviriko asi tisingazi kuti ndizvo here zvaapa nemukomana kana kuti mazoya pano sekuru wako kubatsira mukomana akambotiza? Akambotiza. Zvakafamba sei baba? Mukomana ndakauya naye ndokubva anwiswa mushonga kuseri asi akazobva ndarara vatombonzi arara saka paakarara ipapo mangwana acho makusense hanzi akambobuda nevakomana vanorara naye wakati akabuda asi akazodzoka then paazobuda kunze kwakuda kuchena asi vanhu vasatovamuka akabva angoenda zvachose saka wakangouya vachindiudza kuti mukomana wenyu abuda asi haatiri kutarisira kuti anodzoka takamira nawo kusvika taona kuti zveshuwa mukomana asi kudzoka ndo patakaenda kumashopusi pamebhlin kunotsvaga nevakomana ivavo tichitenderera kusvika tatoona kuti hakuna munhu pataswera zuva rese hakuna mangwana acho hakuna saka dhei ratakazonzwa kuti ariko tobva tati chiendai munomutora vakomana kumfa kwose chiendai munomutora auye ararire kunoku. Makafonirwa makaziva sei kuti ari kumfa kwose? Ari kumfa kwose takafonirwa natete wacho achitoti rive asvika kuno tobva tatoti regai tinomutora auye ararire pano saka paakanga vakomana vakuenda kumfa kwose ndofunga next door yangu ine chigayo kumusha yakabva yafona ichiti huyai kuno ambuya akadzere matodzoka here ndikati aiwa handisati ndadzoka zvikanzi ndikati ndichine mukomana kuno zvikanzi muruti mune mukomana iye ari kuno here zvandinetsa hapana kuita eni awa musikana mudiki lastibhone akasara kumba ikoko ndobva afona achitoti mama rive akuno ari kutorongedza panze akuno kumba ndo pandakafonera mukomana anga achienda kumfa kwose kuti rive ari kunzi akupi akumba kwamutoko mukomana ndobva atodhiraivha kuenda kwamutoko
apiwa vanhu pano pasekurunzi wanomubatsira adzika kumusha kuya wakasvika kuma1 dzeusiku wakatsvaga asi vanhu vaingoti tambonzwa voisi vamwe vaingoda yenga vachiti rega tikubatsire havana kuona munhu makuseni acho isusu takuona kuti nguva dzakufamba sekuru vanogona kuya havasati wauya mapapi hanzi hatisi kumuona mukomana tikati regai tichifone futi kumufako sekuye ndopandakafona makuseni acho zvikanzi ari pano azosvika kumanheru wakati kuma12 dzemanheru ari kuno kumufakose ndokuzomutora kumufakose nezuro muri kuti foni mukomana akachinga ashayika panapa foni ko yekutanga yakabva kumufakose ichiti livha ari pano dzadziri mangwai akatoita edhei asati asvika mangwana acho ndo pakazofona kuti asvika kumufakose imi muri kuronga kuti regai mende kumufakose ndo pakabva waya ko yemuvakidzani wenyu kubva kwamutoko achiti livha ari pano last boni musikana mudiki Philip akafona futi kuti mama rivha akuno kumba ipapo ndopandauzo zvakafamba sei zviri kutondinetsa kana kuti ndizvitsanangure kuti zvii zvakaitika ipapo kana kuti toti hanzvadzi yake yakatadza kuona kuti hanzvadzi komana yasvika pamba kuti andifonere kuti mama rivha akuno ndiwe kumufakose ari kumusha kumusha kamuri kuti kwakafona vanhu vaviri muvakidzani nehanzvadzi yake uko kumufakose vachita sei wakazofona isusu ndisi ndakazofona makuseni acho ndichitoti Livingstone ariko here zvikanzi azosvika manheru kuma11 12 asi akaswera asipo asi ndiri kuti pekutanga ndo vakanga vatanga kufona kuti ari kunoko ipapo vakazoti akazoswera pamba here chii chakaitika wakati hanzi ambobuda achidzoka saka ipapo ndototadza kuzvitsanangura kuti zvii zvakaitika iye anombofambawo here ega kutoziva kuti ndiri kwakati nekondisheni yainayo zvinei nekondisheni yanayo handingazvirambi nekuti mukatarisa mazuva aya ecovid yaya takamushaya pamba tobva tanzi arara pavirginia tofuma kuenda pavirginia zvikanzi shuwa arara pano asi asumuka aendi vataita 3 days tisingazivi kuti ari kupi hama dzese kuno kuti chingobvunza kuti ako here zvikanzi aiwa haako asi akapedzisira takazofonerwa nababa munini potsekai kuchipinge kumount Selinda wachiti asvika kuno akuno after 1 week kumount Selinda zvakatotinetsa kuti asvika nei munhu asina kana sendi ende nguva yachanga iri covid iya yekuti hakuna kana chiri kufamba kana chii asi takashaya kuti asvika nei ende iye patime iyoyo pfungwa dzake hadzitombodzokedzana zvokuti unogona kumubvunza kuti wafamba sei ipapo takambototraya azodzoka takatotraya kubvunza kuti bhozi bamunina wakaziva tiri kudzidza kwaakaita pamount Selinda paboarding saka waimboenda pabamunini paya ndikatomubvunza kuti iwe wazobuda kuchipinge kodai wakasvika bamunini wakachinjwa basa kana kuti wasisibwa but zvazvisina kana mhinduro saka mambo timbasangana here neukama vese kuti muonesane kuti naye izvi zvakaitika pana Livingstone zvekuti ari kunzi ari kumufakose ari kuonekwa kumufakose obva aonekwa futi kwamutoko toita sei weukama wari kuti tiri kunamata zven'anga aiwa munhu ngaangopfugama hazvinamatiri makadi vanzvadzi tiri pamakadiwa ene ndiri right kuri sei kumba kumba kuri nani munogara muno maharare kuti kana toko kwamutoko kunogara Levi ndakugara kuchitungwisa mukuru ndiani mimi na Levi ini ndini first born yemba mana Livingstone muri vanganumba tiri 5 muri 5 vamwe vakuru zvakaita sei mukomana iye wekuenda kwamutoko achinomutora nemota yake kotera Livingstone
kozotera musikana ari panze kozoita iye ari kumushe kufona kuti lifa ari kunoko baba namai vari kuti wakashayika vese vakashayika vese dambudziko ralevhi rakatanga sei livhi 2004 aigara kuningi pesa paanga achigara nabamunini kumusha kwakaterere mbachizouya kumba manje kwamutoko kwedu kunonzi kwamutoko kwadhumaira ndobva auya kunodzoka pabhizinesi kuti woinini ndiri kudawo mashezi sezvo baba wangu wambori nemashops zvazisati zvabhuroka saka pakadzoka livingstone kudaro munhu wekuti aita ma-up and down kuti nhasi ndambofamba kwabankuru ndambofamba kwakati saka infact dambudziko rakangotanga paakabva kwabankuru aine bhasikoro achiburuka bhazi ndo pakatangira nyaya achibva ati bankuru andipa mari iyi but imwe yacho ndichazoshandisa tichitoshaut kuvadozama kuti chiku aine bhasikoro saka zvakatangira kunge mukuti akanwa doro zviyazvi toona kunge akuita zvisizvo tototanga kuona haacharari achiombera gushwari kana pamusoro pemba toti kochirudziko chauri kuita but anonongoda kuti zvione kuti zvatodi maingori kudhako ndo zvaiitika abva atozombouya kuadha kwataishandawo inini panguva yacho ndandiri paadha yemutoko iyo saka ndakatoshamisika kuona munhu achiita futi izvo zvekuti akadhakwa ndo patatakuonera kuti zvinhu izvi chiko chichi bva zvazonyatsotanga manje mama muna 2005 ndo pazvakazonyatsotanga kunyatsoona kuti hakusi kudhakwa kwakutorwara nepfungwa ndo patakatotanga ona kuti livingstone pfungwa dzatodi akutorwara hadzichaiti madaro matana makatora ndapi madanho takambotanga kutora mazuva iyayo takaona pokawara gaurani abva auya pamba ndobva tafonera bankuru nekuti wataiti baba patime yacho ndibankuru nabamunini vekumusha nabankuru wanga vari kuno kuharare kusouthampton ndowataiti bankuru ndo baba nabamunini vavo saka ndowatakadaidza musi wacho wavari kusvika iwo wachida kutora livingstone ndo musi watadaidza pokawara ndobva ati ndiri kuona zvinhu izvi pane mishonga yakabatwa nababa venyu kutara baba vedu isusu baba venyu wakabata mushonga asi mishonga iyi iri kwatimani moto kutaura imwe n'anga iri kunyanga uko zvechokwadi takaenda kwatimani moto livha achitorwa nanabankuru achienda unobaiswa mainjection kupi uko vainzi vanga vatora mushonga wei wanga wakanzi wakatora mushonga kwatimani moto wachida kuti mabhizinesi awadi asumukire ndokunzwa kwatakaita ndichinobva ndatumwa inini kunzi iwe chienda kupi ikoko pandakanosvika ikoko kwatimani moto kuya zvikanzi baba wenyu handitowaziva handinombobvira ndaona pano handirambi mari handinombobvira ndaona pano akabva aramba saka zvinhu zvakabva zvazotinetsa zvadaro livha ari kuno kutauni isusu tadzoka kumba mukomana iye anoteerwa mashure mangu badeniso shelton abva ati inini chiregai ndidi tiende kuharare kuna bankuru mukomana anga atoya kunoko saka ndobva asvika kuno kusvikanzi nabankuru aiwa endai kupi kwakarasau kutaura n'anga iri kunyanga uko ndobva waenda kwakarasau vaina mwana wabankuru muhombe mukoma cliff naye shelton wacho nabamunini bankuru havana kuenda ndokubva waenda ikoko zvinzi bamunini ndo wakapinda mumba vakanotaura nen'anga yacho isusu takazopedzisira kupinda mumba imomo taakungobvunzwa mubvunzo unzi zvatanga sei zvadii asi uyu mukomana wekumba uyu akatobva aine complain yekuti inini kakutaurira nakaita bankuru nabamunini handina kukanzwisisa tichisumuka muharare asi pawasvika futi kun'anga iye kwakarasau yacho iri kunzi endai munobvunzwa kuti bankuru ndowakati mboendai kupi kwagozi kwakarasau but n'anga iyi mapinda bamunini isusu tambonzi budai
pansi ndo mamiriro azvakaita saka kuzobva ipapo tinozoona help yehama zvachose Saka kubva ipapo- kwabviwa kun'anga kwakarasau Karasau akazobatawo chi karasau akangoti ndezvababawo kunzwa kwatakaita baba venyimi baba wedu isusu ndokutaura kwakarasau saka kubva ipapo kubva ipapo nehama dzakabva dzatanga kuti lifi ngaanamati vamwe wakamboti imbanje tikati mbanje dzichiitisa munhu kudai zvikanzi aiwa lifi ngaanamati munhu dzidza kupfugama uchinamata isusu zvekupinda mun'anga kana mumapostori isusu hatidi saka ininiwo semunhuwo ndangoti kurewo ndandangosajesta kuti tadii kuenda kupi kumapostori tingonobatsirwa tikaenda futi kun'anga kwacho tarisai baba wedu wacho ndo ari kungopomerwa unzi chii ndiwo akabata chinyaya idzi saka hatingoendei kupi kumapostori zvedu takaenda kumapostori dare iri ndobva ratombobatwa nevamwe madzimai vepakonzesheni vanonzi maikatena ndobva rabatwa ipapo ndobva wati munhu ari kurwarisa munhu uyu ndibankuru wenyu ndokutanga kubata kwawakaita dare asi bankuru wenyu wakaisa baba wenyu pamberi vakatora mhepo kumakuwa ndobva vanoisa baba wenyu papi pafranti saka pamunofamba pesa pamuchibata munobatani baba wenyu ndokunzwa kwatakaita ikoko ndobva wachiti regai tidi tibatsirane saka kubatsirawo kwacho semapostori zvinenge zvakadiwazvo zvakakundikana zvaingoita maonendofu saka svikawo hapana chakabatsira asi kumapostori kwacho takamboenda saka pamakanga ramba muchienda kumapostori panga pakubatwa nyaya ichirenga iramba ichingobatwa yababa venyu kana kuti yedzimwewo hama papa kutobatwa dzehama manje hama ndodzadza kubatwa nekuti mapostori akasvika pakuzobvunza kuti ko tinongoti baba wenyu wakabata chii ivo baba wenyu muchitaura kuti vane 22 years vari pasi apa motaura kuti vachiri kuramba vachisimudzira mushonga vari kumakuwa here baba wenyu vanonge vainowo mishonga yavo yekutsigisa bhizinesi gongo hatisi kuzviramba but pane vanhu vapenyu vari kutoshandisa mishonga iyi asi vachishandisa baba wenyu asi zvichitangira kumakuwa kwababa wenyu ndokutaurwa kwazvo saka chitipai zambuko pane zambuko chaipo hatina kupaona ndo pamakazoya pano pasekuru tasvu pano takatouya tatodirectwawo kunzi pana sekuru vari kunyatsoona endai payoutube isu ngototi tisina kumbobvira taenda payoutube ndokuzochiti tasvikawo pano masvika levhe yakazonzi abuda atiza aenda zvakafamba sei sekunzwa kwamakaita livhi takamusiya panapa takatoya nekwabankuru wacho nesuwe kwabamini takauya tese vana pavana haana mai vari kunamata havabvumi izvozvo saka bhatauya tese tingati imimi vana pachenyu hazvineni kuti ndekwabankuru kana ndekwabamunini makabatana pane patazoonawo kunge tisina kubatana futi nekuti pane musikana wanabva asanduka asi tatiri pamwe chete namaedzi kuti vachasi vazosanduka pekupedzisira handiti alright ndopamabatana nobva mauya pano pasekuru panapa ndo patakasvika vanhu vese bva vatoti aiwa zvinoperera pano tichingoudzwa nevanhu zvechokwadi takaswerawo naye achingotenderera muketu mune kudii saka manheru asvika vanhu vese ndokuti ndeikudzimba ndokusiya muchemberi vari pano munin'ina wamai vedu ndokusara nalifi kwawakaita vakomana vachiti tinomuona arimo saka takamusiya akarara muimba yekupedzisira ndopanhingi tozonzwa kuseni patadzoka zvikanzi lifi abuda asi abuda pekutanga achibva adzoka saka vakomana vakangowarerwa achiti ari kubuda hake achidii achidzoka saka azongobuda bva atoenda haana kuzodzoka ndokuzotanga kumutsvaga kwatakaita tichibva tazoendeswa paglass gogo tasva achitotibatsira kuti bvunzai kuti livingstone wakamuisa kupi wachitaura murove watakabata paglass ndopaibvunzwa kunzi bvunzai kuti livingstone ari kupi wamuisa kupi nekuti ndiwamusudurudza pano tiri kuzviziva
ndikunzwa kuti Livingstone akazoonekwa kunzvimbo 2 panguva imwe chete. Ichokwadi. Zvakatiitirawo drama izvozvo nekuti takazenge tofunga kuti pamwe nyoka yataona muglass pamwe ndiyo iri kupanduka futi pamba ichiita Livingstone wacho here. Taure message yakauya ichiti Livingstone ari kupi panzvimbo 2 idzi. Livingstone pekutanga akatanga ufonerwa unzi ari kumufakosi kuseni. Zvafonerwa unzi ari kumufakosi vanhu ndokuti regai titange taona chisekuru tozonotora Livingstone. Saka nekuda kwekuti vanhu takawanda pano vari kubatsirwa hatina kukwanisa kuona chisekuru sezvo futi yeLivingstone achanga asiri pano. Saka vanhu vakati tozongonomutora manheru sekuru ozomukawo achimuona apa nekuti vanhu vakatomboona sekuru pagedhi. Zvikanzi ndimune mukomana ari kurwara tikati zvikanzi aiwa ndokuonai mangwana kuseni. Saka pakaenda vakomana vakaenda vachienda kumufakosi kunomutora. Vasvika ikoko kumufakosi havana kuzoningirika, havana kuzokwanisa kusvika chaiko kumufakosi nekuti takafonera Teresa inini kunoko munin'ina wedu kwabamunini. Teresa Livari ikoko zvikanzi mbobuda asi kana auya hake ndichakuudzai. Tikati ndobva ndaningirika bva tangogara tikati pamwe angobudawo saka zvinoitika. Dzakuma 8 tatakamirira Teresa uzotifonera kuti Livadi asvika. Dzakuma 8 9 ndarara mukati mune vamwe mune madzimai. Ndopakafonwa nemukomana wepa next door ane chigai chake kwadhumaira kwaMutoko. Ndobva afona mbuya kadzere zvikanzi membe uri kudeiko ndiri right chiiko. Zvikanzi muri kunyatsondinzwa here tikati vadaira zvikanzi tiri kukunzwa watiko. Zvikanzi asi matodzoka. Zvikanzi namuchembera handisati ndadzoka ndichiri kwarara. Zvikanzi saka mukomana adzoka ega here uye ari kutaura ega achirowa zvinhu kunoko kuma 8 ikoko. Zvikanzi Livai ikoko. Ndopandakapindurawo pafoni ndikati aishi tiri kutomutsvaga izvozvo ana baDennis kutaura hanzvadzi yangu yeshotono. Vatoenda kumufakosi kunomutora asi izvozvo vanga vachiri pamaidhenzi. Saka regai nditomufonere arege dzake kuchienda because kumufakosi kwacho vanga vachitoti takamirirawo kusvika kwake kana angosvika kunoko tobva takufonera kuti aiwa Liva ari kunoko. Ari ikoko alright it's okay. Zvikanzi kutotiza kwaita ndimuchemberi watodaro zvazvatopera hazvo. Then tati garei tinenge takangoita unge 10 minutes or 5 minutes ajazi. Mai hana last born Philippa ndopaari kufonawo zvikanzi mama ndakabva ndadaira foni. Ndikati hello ndikati kuri right here ndanzwa kuti Liva zvikanzi titore mumba achitaka kutoningira. Ndikati ko inda zvikanzi Liva ari kufamba panze ari kuita mutsindo usingaite panze. Saka ndatovharira vana mumba ndatoti ndiri ndega udai handimese mabva mauya ikoko. Ndobva ndati regai ana baDennis vauye ikoko vari kutouya manheru anaya vachitomutora because sekuru vati vada kumuka vachimuona. Zvikanzi alright. Zvikanzi isusu mati tichatobuda here panze. Zvikanzi ari kurowa zvinhu zvakataurwawo neuyu wepanext wepachigayo padhuze vakangobatana kudai. Bva tangogara tikati no problem. Saka ndokuenda kwakaita ana baDennis nekuti inini ndakabva ndangotora foni bva ndafona zvikanzi tiri pasisi maidhenzi Catherine sise kwabankuru first born. Zvikanzi tiriko ikoko ndo wakabva kuti alright isusu takutoenda ukati tichaenda kumufakosi. Ndikati kana yeTeresa wacho asati afona ubva patamufonera kuti Liva ari kwenu ati asati asvika kunoko. Tikati alright ndokugara vatakangosiita kuseni. Takabva tarara kuseni ndo pataningirika patakafonerwa nabaDennis. Zvikanzi tasvika na 1 o'clock kunoko kwaMutoko usiku ihwo hwawaenda because wakabva kuma 9 here. Zvikanzi tasvika na 1 o'clock hatisi kumuona mukomana kusvika kuseni kuno vanhu vambotsvaga nevakomana vepasekuru tasvipa wanga watoendawo kunobatsira ikoko. Zvikanzi tinombobvira tamuona zvachose tatotenderera kutsvaga kudodii
asi ava vari kuti wakamuona then panewo atiwo Livhi ndenge ndamuonawo pakari mazondo kutaura pashopu pamwe panext patori nemumwewo akatotsigirawo kuti Livhi ndangomuona akamira kwakari mazondoko hanzi tikati wamuona nguva izvika ndakamuona manheru of which manheru ari kutaura time ndidzo dziri kutaurwa neuyu ari kuti anga achifamba payadhi ndokutaura kwaiitawo mukomana uyu Shelton atangoti inini pandakapedza kutaura naShelton achiti ndiri kumushayiwa ndakabva ndafona futi kupi kumfakosi kuna Teresa ndikati kwewa unozotibata Livhi ari sei zvikanzi Livhi akazoyawo ma11 usiku asi arara ndopatangodi shamisika nazvo tikati kosaka ava vari kuti vaona chiiko chidzangaradzimwe chiiko zvikanzi amen ndopataatotanga kutiona kuti ingahondoya pamwe nenyaya yekuti tasvika pasekuru pano pamwe taakuda kumboratidzirwa zvazviri nekuti mitsindo iyi inenge inotoitika nekuti muchembero wakazoti mitsindo iyi muri kuziva kuti tine inzwa here pamba asi tina tichiti ndiLivhi sapamwe Livhi pamwe anenge asitori yeka ndo zvazviri kutoreva zvekuti pese pari kunzi paonekwa Livhi pacho pamwe asitoriye patina tichitoti pamwe anenge asitoriye ndokutaura kwaakaita saka akazobva nekupi achidzoka pana akawanikwa kwamutoko here akawanikwa kumfakosi akawanika kumfakosi wekwamutoko akatodzoka asina Livhi asi Livhi akawanikwa manheru vanhu vese vari kungoti manheru ndoatadai umwe ari kutoti ndakamuona akamira kwakari mazondo asi handina kumboda kutaurawo naye ndakangomuti Livhi uyo indakatoona kunge Livhi kuti hasi afamba sei vachitenderera pakumutsvaga but azowanika ari kungori kumfakosi nekuti vari kuti akasvika kuma11 manheru ndokuzochidii ndokuzodzoka pano pasekuru ndokunotorwa kwaakaita naSisi ndekukambusi mamai Shwara handiti right saka rega timirire sekuru tinzwe kuti dare racho rinozofamba sei pamberi apa imimo ukama hwenyu naLivhi wakamira sei ini ndiri mwana wababa mukuru waLivhi ndini mwana wekutanga mumba mababa mukuru waLivhi wakati kandibatane nevamwe pane nyaya yanzvadzi ndizvozvo ndakati sezvo paine kakufungidzirana kakutaurika kakamboitika sokufamba kwavakaita ndanga ndisipo vakati ndo zvavakanzwa ende vaitozvitaura kuti baba mukuru ndimi maasakisa kuti zvidai saka baba vangu vakafa vobva vati vadzoka vasikana vachiti tatambura naLivhi ari kukanganisa zvinhu kumba hakusisina chiriko saka Sisi amheno pamwe Livhi anogona kusvikawo kumba kwenyu sokutaura kwandi kuti Livhi uyu ndakambogara naye 6 years kumba kwangu ndichigara naye kudaro taimubayisa kuGomo hospital mainjection aya achiresponda akazogumisidza mainjection asisiri kushanda pandakazomuendesa kumba kwawo kwaDhumaira injection yange isisiri kunyatsoita zvakanaka yekupedzisira ndobva ndavaudza kuti ndichagoni kugara naye mukomana nokuti injection ndaona sokuti haisisiri kushanda mumuviri vake saka ndaakumuendesa kupi kumba ndobva ndamuendesa saka ndakazonzwa vakundifonera musi wemande iyi nguva yese vanga vainaye mande ibva wafona vasina kumbotaurawo neni kuti zvakamira Sisi ndopavazotanga musi wemande Sisi Livhi ari munomu muHarare munomu tauya naye saka anogona kuzosvika kumba kwenyu atitiza anozogona kusvika kumba kwenyu sokuti anotogara achitosvika nyange akauya munomu anotongosvika kumba kwangu sokugara kwandakamboita naye kana asvika kumba kwenyu motiudzawo ndikati pakanaka asi manga mafunga kuita sei zvikanzi takutokumbira Sisi kuti mumbotibatsirawo kana muino kwamunozivawo kana kupi ndikati nini kwandingakwanise kukurifeya sokuenda kwandinoita paYouTube ndiri pabasa ndinoona sokuti sekuru tashu vanenge vanombobata basa ndinoonawo mamwe mapenzi achipembenuka nokuti kuti ramba tichingonongedzerana kuti ndinhingi mufamily hazvishande chiri kutodikanwa kuti Livhi arapike ave zviri right zvikanzi pakanaka saka chipiri ndakamukawo ndichienda pabasa pangu musi wechipiri ndiri muroad nekombisa ndasvika pabasa ndakafonerwa nemumwe wandoshanda naye nokuti ndanga ndambovaudza kuti hanzvadzi yangu iyaya yaamuno asi iri kurwara iri kupunza izvozvizvi iri violence yaakupunza zvinhu
mukamuona asvika panapa musabvume kuti apinde mukati sezvamunomboita kuti auye kuofisi kwangu handizozivi reaction yaanozoita saka momurambidza ari kunze pamwe anogona kungosvika handisi kuziva ashayikwa asiuzikanwa kuti ari kupi sezvinewo akabva atosvika receptionist bva andifonera atoshanda naye maidhlora hanzvadzi yenyu yaapano ndikati igarisei kunze zvatoita ini ndobva ndachifonerawo masisters ake nehanzvadzi yake kuti mukomana awanikwa pai pabasa pangu saka kana munoti ndikubatsirei chikurumidzai kuita sei kuuya pabasa makuseni iwayaya ndichisvika babasa zvikanzi ambobuda enda mutaundi ndikati pakanaka zvikanzi ati ari kudzoka saka ava ndakangowasimbisa kuti huyai sezvinewo nguva diki diki akabva adzoka obva ati asisi ndikumbira kuti munditengerewo foni uye nemusikana wandaona mutaona wandoda kuroora ndikati aiwa hazvina kuipa hanzvadzi isusu ngatichipinde mutaundi chikutengera foni takamirira vamwe saka pandakapinda naye mutaundi ndaona kuti ava vapo pabasa pangu takabva tadzoka pabasa ini ndobva ndakumbira kubasa ndikati mafunga kuita sei zvikanzi ndafunga kuenda kwasekuru ikoko hatina option tese tinonamata kumapostori sisi takaenda kune dzimwe n'anga takaenda asi takafamba tiri tega ini ndandisipo zvangu ndikati hazvina kuipa kana takuenda kugatiendei tese nokuti runongedzo harina kudini harina kunaka pamwe munofunga kuti pandakagara naye mwana uyu ndakamushandisa zviri kutaurika futi mufamily kuti zvaakagara nasisi ava anogona kunge akazoshandiswa nani nasisi vava ndikati gatichiendai tese tingochibatirana basa riri pamwe chete ndobva ndafonera munin'ina wangu mwana wababa wangu ndikati munin'ina ndo zviri kupi ndo zviriko munin'ina wakati sisi hazvina kuipa handei ndiri kuteverawo mazuva rovira ndikati pakanaka shuwa masikati takasvika pana padzadzatova mateni sekuru wangu wasipo vanzi mande havashandi ndobva ndachipira havashandi takasvika pano tobva tagara inini bva ndazodzoka kubasa kuma 1 o'clock ndobva ndati ndakudzoka kubasa ndichidzokawo kubasa zvedi ndakasvika pabasa pasisinawo kumira zvakanaka ndakakweshenwa zvandisati ndatomboita nokuti mukomana uyu pandaigara naye aitosvika pabasa asi papainewo mabhosi ekudhara andaishanda nawo aizvinzwisisa kuti urwere huriko mudzinza zviriko asi mabhosi andaanawo izvozvizvi haazvinyatsozvinzwisisa nokuti wakatondigarisa pasi kuti ona intaneti yatinokutaurira kuti usatarise paintaneti ndo kuona kwavakaita ndofunga kwasekuru ikoko kwavaendesa chi mukomana uyu asi havana kuzvibuda pachena vakati usaise volume paintaneti uchiswera uchiona mang'anga nemapostori paintaneti pano pabasa hatizvidi unoziva chinonzi image yebasa here unozoidzikisira pai pasi ndiri kuzvitaura ichi kana vachinzwa ndinoda kuti vazvinzwe mabhosi angu nokuti ndakabatikana ndobva ndati zvina kuipa sori henyu ndakangoti sori musi wekutanga musi wechipiri uyo ndobva ndaenda kumba ndobva ndachidzoka musi wechitatu masikati bva ndidedza futi bhosi wangu bva ndigarisa pacheya obva atanga futi kunditaurira nyaya iyo nomumwe watoshanda naye zveshuwa ndakasvika pakuwapindura kuti nezuro ndakakunyararirai nhasi muri kunditsiura futi nesame problem kana ndiri munhu anonzwa ndakatonzwa nezuro kuti hamudi hamuzvidi ndikagutsikana asi matauriro amaakuita ari kundidzimba nokuti iyi hanzvadzi yangu iri kurwara manditaurira mashoko andidzimba ndabva kufirwa monditaurira mashoko ini ndichibva kufirwa mobva machindigarisa pasi muchinditaurira mashoko hanzvadzi isati yaita zviri right munhu ari kutofamba achinhonga zvemubhini achiita violence saka kuenda kun'anga zvirei kuti inini ndinoenda kun'anga ndinotonamatawo ndinoenda kuchechi asi pasvika pekuti hapasisina kumira zvakanaka hatisisina option mumhuri yekuti tinofamba sei saka taenda kwani kwasekuru ndazvitaura nokuti handisi kuenda kundoromba asi ndiri kuenda kundorapisa hanzvadzi yangu kana painewo mumwe pabasa panapa notozivawo ukaita open unogona kubatsirwawo nemumwe munhu kuti aiwa shamwari famba zvakadai dai dai saka ndadini ndazvitaura ndo zvakatoitika kuti ndisvikuona livhi panapa ndakaita kuti chokwadiwo nehama dzangu chobuda inini ndiripo ndiri mwana wekwababa mukuru inini ndichinzwawo zvekufemiri kweduwo kwababa vangu vakafa zvavo baba vangu asi ndinoda kuziva kana paine chavakasiya baba vangu chirimo chiri kurarama tiinacho ndobva ndanyatsonzwisisa chokwadi kuti baba vangu vane zvavakasiya pamba apa zviri kukonzeresa kuti mukomana uyu
ave neurwere. Saka ndafamba nawo kuti ini mwana wacho ndinzwisise ndega. Hama dzese dziri kuti dziri kunamata. Vamwe vaitondifonerawo ndichigara naye vachiti itai kuti Riva anamati. Ndikati Riva anamati nokuti Riva ari kurwara nepfungwa. Murwere wepfungwa anopfugama here achinamata. Kana ndikamutaurira kuti hande kuchechi, haamiri muchechi. Anotosvika achiita zvaari kuita achifamba muchechi achidii. Haanyatsi kugadzigana. Saka murwere wepfungwa we anotoda kuti atonamatirwa nesu. Saka ndiri kukumbirawo hama dzangu dziri kuti dziri kunamata. Kuti ivo kunamata kwavo vanamatirowo Livhu uyu. Aite zvakanaka. Kana munhu achiti anonamata ngaamutorambo munamatirawo kuti Livhu uyu aite zvakanaka. Kuti tifambirane pamwe chete. Kana kuenda naye kune vanonamata. Kune vanonamata ingave ari mufundisi wekuchechi kwavo. Ngavatore mufundisi aende nawo. Kuda vanoti ko iwo wakazoenderei naye ikoko. Ndakauya naye pano nokuti kumba kwangu anosvika. Ndiri kutotyawo kuti achasvika achidhemeja mahwindo pamukuwasha. Achapunza mota nemota dzese dzichapunzika dzepamba. Imba yangu ichapunziwawo. Hapana anouya unongotaura chete munhu anotongobvunza kuti ari sei. Asi hapana anosvika panzvimbo kuti anzwe kuti zvakamira sei. Pabasa pangu asvika. Hezvo ndini ndakutokanganisika pabasa. Hapana akambouya kana kubvunza zvanhu zvakaziva kuti Riva akasvika pamba pangu. Hapana kana akambofona kuti makazodii, zvakafamba sei. Vanhu vanenge vachingoti tiri kunamata. Saka kana vachinzwawo ikoko hakuzi kuda kuya naye pano tauya kuti titobatsirana. Tizive chinonzi chokwadi kuti zviri kuitika pamukomana. Vakapindawo pagirazi ndandisipo ndinoenda kubasa. Asi ndinongozvitambira zvakabudapo. Saka nhasi ndakatomirawo kuti pamwe sekuru kuda vanogona kuuya tonzwa tiri pamwe chete. Ngatiti imimi mumise muri vana. Vana kwa baba munini vakashaya. Imiri kwa baba mukuru vakashaya. Ngatiti madzibaba enyu ese ari maviri aonekwa kunzi ane chaainacho paurwere hwemukomana. Munopaita sei? Tinogadzirisa. Inini ndakazvimirira kuti ngatigadzirisei, ngatibatanei, tigadzirise zvakabatwa nemadhara kuti tiwirirane tifambe pamwe chete. Nokuti kicheni tikabva pano, kicheni yatinopinda ndeimwe chete kumusha. Uku kwavakekera nababa vedu kumabasa vakavaka kumashopu. Asi kana taakutaura panonzi pamusha, tinosvika kundopinda mambuya mumwe chete. Ndopamba hapana akavaka, tese turipinda kicheni imwe chete. Saka ndiri kuti tofanira zvigadzirisa tochenesana. Tisazove pekuti patinosangana ndinotosvikawo kutambira chinhu cheuyu nchiti uyu muroyi. Uyu achitosvikawo kutambira changu kana kurara mugumbezi mumwe chete neni kuchinzi ava ndiwo vanazvo. Saka toda kuti ticheneswe. Kana zviripo zvababa vangu ngazvitorwe, zvipiswe. Kufunga kwenyu vasipo ava vana hazvinene kuti ndeve imba ipi. Zvinenge zvabuda panapa nekunamata kwavanoita vangazvikamuchiri. Tinoona ipapo. Tinoona ipapo kuti tivazivise kuti ndo zviripo. Ini ndiri willing kuudza vana vekwababa vangu kuti ndo zvabuda. Kana baba vangu wainawo kabhegi kavainako, aiwa tochenesana zvakanaka. Vakanga vari vangani ana baba mumba? Vanga vari vatatu. 1 ndiye mupenyu, 2 ndiwo vakashaya. Vapenyu vari kuti chione dambudziko iri? Vari kuti tiri kunamata. Wakati tinoda vanhu vanonamata. Kune 4 girls, vapenyu vese vana tete vedu. Na baba mudiki 1, anova ndiye baba vedu pari zvino tinototi baba. Saka 4 girls dziri kunamata? Vari kunamata. Ava baba vasara vari kunamata? Vari kunamata, vanoenda kuchechi vanonamata chaizvo. Sekuru renyu ranga rakamira sei? Vainamatawo here, munhu akanga azvigarira here, vaigadzirisawo zvemusha wavo sei sekuziva kwamaita imi sevazukuru? Inini sokusazonyatsoziva hangu nokuti mumusha handina kukura ndichigaramo. Saka handizonyatsoziva sikunzwa kwangu pamba pedu pacho ndo panotoitirwa chechi. Ndo panonzi paRoma. Pedu pacho panotopindwa chechi yeRoma. Pamba. Pari zvino vasati vavaka vanotouya ipo pamuzinda pedu pacho pamushapa, pakateereri pakadzi. Ndo panopindwa chechi. Saka vamwe vese vakuti tinonamata? Vakati tinonamata. Asi sokuziva makare kare vanhu vaiisa ndiro fodya. Vachitoteketera. Zvanga zviriko mudzimba dzese izvo zvandizvirambi. Mana sekuru wedu chitendero changa chisati chanyatsodzika-dzika. Kana kung'anga ninotoziva kuti vaitoendawo vachidzikonza kuti nokuti makare kwakusina chitendero.
chitendero chakazouya nguva yatiinayo ndo maages edu akutanga kuti tinonamata tinodii natete vedu chitendero chakazouya asi ndichizivapo kukura kwavo aiva n'anga dzaionekwa zvadzo. Asi kurwara kwemunhu kungatadzise here vanhu kunotsvaga kuti munhu apone imi muchinamata? Hazvitadzisi, handifungi kuti zvingatadzise izvozvo. Asi kuti wane belief yavo yekuti munenge maakuenda kundotsvagei ikoko. Kana kumapostori chaiko vaitoramba paitofamba ivava kumapostori, ndandisipo zvangu, asi vaitoti munoendereiko kumapostori, musaende kumapostori, zvinokanganisa kuti mufemiri mutadze kuita sei kuwirirana. Asi ini zvangu sokuziva kwangu ndakambopindura ndichiti handidi kuvanongedza, nokuti urwere huri pamukomana uyu hwakaoma, hunonakidza tichitaura zita rokuti kunamata. Zviri mumba mako, wakamutarisa mukomana uyu zuva nezuva, uchingomuona urwere hwemukomana hunorwadza. Hunorwadza. Ndoziva kuti makagara naLivingstone kwe6 years sekutaura kwamaita, and pane dzimwe hama dzako kunongedzai kuti zvichida kugara kwaakaita naye pane zvaakaita paye zvakakubata isei muchinzwa mashoko iwayo? Imi dzimwe dzenguva muchiziva kuti ini ndakachena, kana kuti makatiisawo effort yekuti Livhi ave neupenyu hwakanaka? Zvakandibata kutaura kunoku, zvakandibata, handidi kukunyeberai. Zvakandibata nokuti kwakutonzi iwe kugara kwacho kwawaita newe vanga vasiriwo vaindiudza, asi vamwe ndo vaitaura kuti mimi kugara kwamakaita naye muri kuziva here kuti ndimi muri kutonzi makamushandisa. Kuti zvinhu zvenyu zviite zvakanaka maitoshandisa mukomana uyu. Kutaura chokwadi zvakandirwadza, saka ndiri pano. Kundirwadza kwazvakaita ndo zvakandipa simba rokuti ndiuye pano. Kwavari varipo nevasipo pazara nhasi muda kuvataura kuti ini ndoda kuvati ndiregererei. Wamwe kuda vanotofunga kuti nekuti kuuya kwandakaita pano zvakatotaurika kuti sisi ava vauya kuzorombesa ava, zvakatotaurika musi iwoyo nevefamily mangu kuti aiwa vakatotevera vasikana ava, tapedza vateera vasikana ava, zvikanzi muri kuziva here kuti maendeswa pang'anga nasisi ava ndo vakuendesai pang'anga. Kuda mucharombeswa, muchabatiswa zvinhu zvisirizvo nasisi ava, mobva marombeswa ubva wakugezerai nyaya, kana kuti muchafa mabatiswa zvinhu zvisizvo zvinokudzokererai mimi mobva mafa. Saka ndoda kuvaudza kuti aiwa chinangwa changu ndechekuponesa mukomana ari kurwara nenjere kwavari. Ndinotoshuvirawo kuti aite zvakanaka mukati muupenyu hwake, araramisewo mhuri yake. Pari zvino hapana kana akambotenga kana t-shirt chaiyo kumupa mukomana uyu kuti apfeke. Zvandakagara naye 6 years handina kuona akazvarwa nemudumbu nababa vake, akauya neshangu, akauya nehembe yekupfeka, akauya kana nekai, kana akambochengetawo vana vemukomana uyu handina kuzviona nevana vairi vasikana vakaenda nemukadzi. Handina kuona akatsvaga vana ava kana kuvaendesa kuchikoro kubhadhara school fees, handina vandakaona achidaro. Saka ndiri kuvaudza kwavari ikoko kuti ndiregererei. Nhamo ndo yandipa kuti yemukomana, nhamo iri pamukomana uyu ndo yandipa kuti ndisvike pano. Hatisisina option, tapererwa. Zvese ndakaita ini ndinotonamata kukwira mumakomo zvamunoziva, ndichitopfugama mumba mangu ndaitonamata naye mukomana uyu ndichiti Mwari onaiwo nherera yakasiyiwa iyi isunungureiwo. Mukomana aibva atoseka, ndiri kukudzai muri kwamuri, aiseka kuti sisi maita mudiki, minamato yenyu hakuna kwainosvika, zviri pandiri zvihombe. Ndainamata zvangu asi ndo zvaainditaurira nemashoko ake kuti zviri pandiri hamuzvigoni, zvihombe sisi muri kutotamba nezvamuri kuita. Saka ndoti kwamuri ikoko kana muchikwanisawo kungonamata zvina basa kuti tiri pasekuru, ngatibatsiranei. Imimi muchiisawo minamato yenyu, mukomana pano abatsirwe, chokwadi chichibuda pachena. Zvatinenge tanzwa ngatibatsiranei. Kana zvanzi nasekuru zvida kuti zvikuti chero zviri kutiponesera mukomana, dai kushuviro changu ngatibatanei. Wana tete nekwamuri ikoko ngative tikabatana pamwe chete, tite chimwe chete, mukomana apore. But sei vanhu vachifungidzira kuti imimi mune chekuita pana Livhi?
takangoona kuti vanhu ava kutaura chokwadi vanga vakuda kupesanisa inini nemhuri iyi kuti tisave bhosi taiwirirana nemusikana tatiri tsika nditsikewo zvedu tichiwirirana tichibata basa redu remaoko pamwe chete. Ini ndaenda kubasa uye achimhanya-mhanyawo zvimwe zvemaoko kuti tiraramise mhuri. Ndo pakatanga kutaurika nyaya iyoyo. Saka vanhu vaida kuti tipesana zveshuwa takatopesana. Avo vobva vaendawo kwavo vega. Ini ndobva ndasarawo. Ndokwena nemukomana wakaita zvane. Saka vanhu vaitoziva kuti inini zvandinototaura kazhinji ina handitendereri. Ndinotaura zviri straight. Waizviziva kuti kuda ndichazovaudza pamwe pane yambutso yavo. Nokuti pavasvika panapa vakagutsikana. Wakaenda kwavakaenda kwese. Nekumwe kwasikatokwanisi kutaura n'anga dzimwe dziri kutobuda muchivhiti-vhiti n'anga. Wakatosvika. Vakakundikana. Vakandifonera vakazondudza musi weMonday ndo pavakandiudza Monday iyoyi kuti sisi takundikana. Taenda kwakati tikaenda kwakati kun'anga chaidzo dzataifunga kuti tichabatsirwa. Takundikana. Andiriya. Saka rekati vatataura ipo pajekerere papa kuti sekuru Tasvu vakabvira vachitaura kuti ina handirombesi. Ndosaka muchiona dzimwe dzenguva vachiedza nepesi pavanogona kuti basa ravo richokera pajekerere. Ndosaka muchiona izvi ndofunga kana pamakasvika panapa nepesi kwavainzi handi munombofamba muchienda kwavanenge vanhu vanenge vakagara pachena vachiita se vachibatsira kuromba munhu ndopamunoenda muchiita zvinhu zvenyu makati one day asi apa vanoedza nepesi pavanogona kuti regai nditi pajekerere kuti vanhu vanyatsoona kuti ina handirombesi handitika. Saka ndofunga hama dzenyu kana dzichiripo kana dzakasununguka ngavauye vabatanewo nemi basa renyu rito pajekerere. Pano kana usingadi mushonga upiwe kana uda kugara semagariro atakaita uchiona zvinenge zvichiitirwa vamwe unongoona sarudzo inezenge yako kuti rega ndichipiwa mushonga kunobatsira kana kuti uita se wokusazvibatsira asi sekuru Tasvu havarombesi. Handiti ndizvozvo ndatenda hangu. Tinotenda. Tinotoonana zvezvekuti thank you and kuti mwarana nemazovero kuti tatenda drive well. Saka vamwe vaning'ina wako vari kupili waning'ina akutaura pane uyo akari kuti pane kamwe kakashatiswa kumeso musha mukuru kupi musha mukuru wanga vari kuenda panonzi pawaterfalls pa182 casino inonzi Bradley inonzi Hanson kwete dogs yawakamutengera kunzvenga pabhora tichitamba bhora panonzi pendenisi ground. Shelton ari kupi ari apo pawaterfalls ari pawaterfalls. Panapa uri kuziva kuti uri kupi here ana kasu. Alright. Panapa uri kuziva kuti uri kupi uri pamba pani panapa pano paBlufffield tambotaura kapapai kuti tiri niye Westgate niye Greencroft pamba pani niye Avondale niye pamba pani panapa mabuda takangoita mutauni kuti hatakusvika sekuru takusvika unozomabatwa ndakaitwa ndichiona National Sports Stadium dai ndakasara maziso paNational unenge wanobuda neNational ngadzokere mubvunzo wangu kuti tiri pamba pani padhuze nerugwanzura parufaro pari pamba pazhigora pakuti iye anoti zhigora anoti ndine imba uye achiti ndine dzakawanda achirova apa vanhu mukati mevanhu asi ine ndichiti pamba pazhigora kutauribhozi. Alright, live. Uri kuzaira kuti wauya panapa. Uri kuzaira kuti wauya panapa kuzorapa. Ndakakuvhuma kukwira mota musi wacho. Levi. Ndeta kutonzi. Uyaone kuti ndakakwira nemoyo wese. Wenda mota yoyo hanzi kuzoti wauya panapa kuzorapa ausomwa mushonga pana. Azvizi ndakamudziwa manheru kuti nemajekiseni ndakaitwa zvese. Asi ndine mafanizi ndakunyanyopembera ndaona vanhu vacho vese muri kuti imimi ndikaona baba naamai newangu ndutaura kukamukwidziro kandakaitwa rutoto ndianodzokorodza nepakutaura ndautaura kwete ndizive ndianotanga nekutiti wakaziyatsa kuita seyatsotiudza akauya padhuze anodhodza munhu zvinobvowa akakubata soka anekaro saka makwidziro andakaitwa mumota machena sisudza handetonooneka uku ndokusvika kunovamhoresa mabasa pavo amai ndakakoibvetebiswa kamukomana kacho kana kakazouya muzavane kakatsiurwa takatora mutauni umo mune murengo kakanzi
ukangosvika pamba pangu ipapapo nadeidzi pamba pangu ipapo kutaura pana panozopapadyoro ukasvika saka zazoti dyoro wacho akakapaka papa wodya kare sekadamuserugariibva kumapinga omwe musi ndatsetsa kutepa nhorondo yake haada kuzokutengera imba yekuti vanhu vari pasika ndo vanotaura vanodairira vari kudenga achitaura vanenge vachigara munenge makakwirira indabvudza kuti ndidzoka dzimba dzakadaro dzinenge dzinowanika haminodangani mumakomo ipapa muti inini levi ndakuenda zvako kana wapora kana wapora vakuzokuratidza vhidhiyo iyi